Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Negore kusangana nezvimwe gore negore kusangana nezvimwe gore negore kusangana nezvimwe gore negore kusangana nezvimwe nhasi tasangana nezvimwe gore negore kusangana nezvimwe tinotenda. Idzi ndo dzinonzi nungo dzekuimba idzi ka idzi. Arega ndinyarare. Ambuya, makadini? Tinoziva ngoma Robert, makadini? Tiripo izvo, ari sei matare? Aiwa, inhereka nhereka, hwendo hwomujecha ahumhanyiwi. Handiti? Ndizvozvo. Taakupinda muchando. Aiwa, tinochigashira nokuti chinouyawo nezvakanaka. Handiti ka? Hongu. Aiwa, tinotenda. Tati regai tidzoke timbokurukura sezvo vazukuru vachida kugara vachidzidziswa apo nepapo apo, uye zvakare vamwe vanenge vane mibvunzo yakawanda wanda. Zvino vamwe vacho vanoti kana vakakuonai vondibvunza mibvunzo yenyu, nhamba anenge achidziona, asi wonditi, "Nhai, ko izvi ndoita sei?" Ah, yamunokwanisa Apa. munopindura. Mubvunzo wandinokwanisa kupindura ndichiti ndewekuti nhamba dzavo dzefoni ndodziwana sei, ayo ndinokwanisa. Imwe iyi kai handiikwanisi. Eh? Chikumbiro changu ndechekutoti pavanenge vaona nhamba ngavakufonerei. Aiwa, tinotenda. Handiti ka? Vanenge vari kuzvinzwira. Vari kuzvinzwira. Hongu. Ambuya Zara Masango, tinoziva kuti Zimbabwe rine madzinza akasiyana siyana. Zimbabwe zvakare rine mitupo yakasiyana siyana, asi vese ingori mhuri imwe chete. Ndizvozvo. Nekudaro nzvimbo nenzvimbo ine mhiko yayo, ine zvinochengetedzwa zvenzvimbo iyoyo zvakasiyana siyana. Pane pandoda kuti mutipatsanurire pazuva ranhasi, tinyatsonzwa kuti panofambiswa sei, kuitira kuti tisazoteedzera zvekwanhingi, nekuti ndizvo zvandakaona vachiita, saka ngatizviitewo kwedu, kana kuti akazoona zvekwavo zvaakuitwa kuti muri kundiitisa izvi sei, ndakaona kwakati kuchiitwa zvakati. Ndizvozvo. Toda kutaura nyaya yemidzimu nenzvimbo nenzvimbo, handiti? Kuti muzotipatsanurira kuti kunzvimbo yakati vanenge vaita zvakati, kana kuti nzvimbo yakati zvinofamba zvakadai. So asi chekutanga, toda kutanga taziva kuti icho chinonzi mudzimu chacho chii? Ya, ndichapindura nepadiki. Mudzimu ndinoti mweya unoyera, mweya unodzoka mumunhu, asi munhu uyu akamborarama pasi pezuva, akafa, akatoenda kuna musika vanhu, asi naiye Mwari pachezvake akaverenga mabasa akanaka aakaita ari pasi pezuva, vanomutuma senhume ine simba rokuti chero akaparara, asi anokwanisa kuburikidza kuraramazve achitaura ari mumunhu. Nokuti kana dzimu rikauya, kana kuti mweya wemufi watinoti mudzimu uchigara pamunhu, tinoti anenge atovapo, nokuti mabatire, mataurire, maitire anenge atova iye. Saka tinoti pane simba guru rinenge ratumirwa kana kuti rinenge rasvika pamunhu achiratidza semupenyu iye akazorora. Asi zvinoitwa kune avo vakabata chakanaka, nokuti akabata chakanaka, chero akasvika pane hondo yerudzii, anokwanisa kuikurira. Asi vane mweya yavo isina kuchena kana kujeka haakwanisi kuzobata matanho akafanana neiwayo. Uye mudzimu iri pamhando dzakawanda kana kuti dzakasiyana. Chinonzi mudzimu harisi dzinza rasekuru baba vababa chete. Kune kwakatangira rudzi kwatinoti ndiko kudzinde kana kuti kunana sikarudzi, ndiko kwatinoti ndiko kwakatangira mudzi wokuti uzova muti une mapazi akakura, mamwe akapesana, mamwe akaputikira pasi, akamera zvichienda zvakadaro. Nokuda kwekuti kunogona kuuya mudzimu wewatinoziva. Kazhinji munhu uyu anogona kuuya kuzotivhurira nzira kana kuzotizivisa toti kuzivana kana kuti introduction kuti aiwa ndiri pano nometa ndakagara namukoma Robert handitika asi kuseri kwamukoma Robert kune vamwe variko vanangana saka zvinonetsa kuti ndisina kumbobvira ndakaudzwa nhoroondo kana kuudzwa kuti kuna ngana ndigokwanisa kumutambira zviri nyore saka vane uchenjeri hwokuti vanogona kutuma munhu asina makore akawanda achinge afa kuti umuone achikuudza zvokuita pamwe pacho unozoona pane anouya woti aiwa uyu ndakanga ndangomutuma kuti muzive pane zviriko asi ini ngana ndini ndiri kubata dare kana ndini ndauya nematare emusha uye zvekare tine madzimbuya akafanana nana amai vana baba vedu e, vanokwanisa kudzoka kuzochengeta vazukuru kana kuzodzoka kuzorapa nokuti panoroorwa munhukadzi pane pfuma inobviswa toti takavatenga takavaripira chero vakazodzoka kuti vabate basa vari mukati memusha zvinenge zvajeka koita zvekare vana tete kubvira kare kwaiva neimba yaitonzi imba yavatete nhingi vana tete ivavo vanokwanisa kudzoka zvekare mukati memusha vachikudzidzisai vachikuudzai mabatire uye vana tete vane matare avanogara pasi nehanzvadzi dzavo vakafa variko nyika dzimo kuti aiwa apa dai wadai wadai vana vari kuchema nezvakati vanokwanisa zvekare kudzoka e, ndiri ipapo ndichati batisiye asi ndichadzokera munhau yekumbereko vanokwanisa kuuya machembere kazhinji toti ndo vanambuya vanaamai vanamai mauyire avanoita havauyi semudzimu uri kubata basa mukati memusha vanouya neruchengetedzo okay. Sezvatinoona nanhasi tiri kurarama munhau yakafanana neiyoyo kuti kana mwanasikana akarohwa pakurumura mwana anomuendesa kumusha kwavo haaende kumusha kwababa kwa, kwa baba. Anonochengetwa naamai vaamai nokuda kwokuti vana amai vana amai vedu vana mbuya ava vekumbereko varipo pakuchengeta saka hazvigoni kuparadzana kana munhu iye azofa anototarisa vazukuru vake kunyange pakanzi pane vabuda vanogona kuuya vachishungurudzika kuti ndaona kuti muri kutambudzika asi ndauya semutorwa kuzongokununurai handina kuuya kuzobata matare mukati memusha uno ndauya kuzochengetedza saka musatanga nekuvatsoropodza musatanga zvekare nokutovadzinga nokuti vanouya kuzochengeta izvi hazvigoni kudzimika nokuti muri vapenyu vazukuru vazhinji vari kuchengetwa kumusha kwaamai vana vemukuasha vachiti aiwa ndikuchengetedza vakuasha vangu varume vangu kana zvekare vatoparara vanotochengetedza vazukuru vavo vanokwanisa kudzoka nemuto asi ndinenge ndaiedza kupatsanura mauyire avanoita mumwe nemumwe nebasa rake ranenge achibata achisiyavo vachingotambidzana nokuti ukuru vanopanana ukuru zvichienda zvakadaro kubva pane wokutanga kusvika pane wokupedzisira handiti alright eh, ngatichiendai pamidzimu mudzimu kana uchiuya mudzinza uno munokumbira here kuti isusu vedzinza rekwatapfumanei toda kuti mudzimu ubude pana Robert isusu vedzinza rekwazaruramasango toda kuti mudzimu ubude pana Nometa unoita sei ipapo indati midzimu yakabuda kare okay. asi takanga tisati taigashira yakagara iriko haina mbobvira yaoneka haina mbobvira yarova asi kana munhu usati wapinda munoitwa zvechivanhu haungazivi zvirimo yeah. Unozonzwisisa mwenje urimo kana wapinda wadzidziswa waudzwa wanzwisisa yeah. Wakuchiziva kuti ah, ndaita hakuna iriko yeah. Zvakangofanana nemunamati achinzwa vanhu vachiita mheremhere vachichema ari muchechi zvonzi havese vari kuchema nemadhimoni. Asi pamwe pacho kune kuchema kwomufaro, koita pamwe kuchema kwokuwadzana nechakanaka. Saka ndinoti yakagara iriko midzimu iyi, asi isu takanga tisati taziva kana takanga tisati tasvika panguva yokutenderwa kuti tiwadzane navo. Tiri ipapo zvekare, mudzimu iyi yatinoona yakasiyana uye inobata zvakasiyana. Chero zvikanzi paita machembere gumi abuda pavanhu vakasiyana, mumwe unouya nemhururu opururudza, mumwe unouya nokuisa zvanza, mumwe unouya nokuhwarara zvakanyanyisa, mumwe unouya nemisodzi yemufaro, mumwe ndiye anotouya achikumbira chikari chedoro, mumwe ndiye anouya achitamba ngoma zvisingaiti. Tine kuratidzirwa kwakawanda uye kwakasiyana, asi tiri ipapo e, kusiyana kwazvakatoita kuti uyu ndizarura masango, ava ndimukoma Robert, ndiko kutosiyana kwakaita mudzimu. Handigoni kugadza mutemo kwamuri, hazviiti. Kune nhau dzisingambofi dzakatenderwa kunzi unoudzirwa mutemo. Iye muridzi anokuudza mutemo, angava masumirire atinoita. Kune vamwe vanosumira neupfu chaihwo, asi vamwe unonzwa vachitoti chikwambo ndochega chinoshandisirwa upfu. Kusaziva, nokuti kwakabviwa kwakasiyana. Vamwe vanoti kuti mudzimu womumusha upembere, nyange tichipa matendo, tinobika doro. Mumwe ndiye anoti mudzimu womusha tinomugashira nesadaka, mabiko. Zvatosiyana, nokuti iwe ukazoda kutora bute panhu pari kudiwa upfu kana mvura, watopesana navo, kuwadzana kwacho kwatonetsa. Saka nhau hombe ndekutanga matsvaga kwakabviwa, nokuti vazhinji tiri muno tiri vauyi, tiri vashanyi, takazopiwawo nzvimbo kuburikidza nokugara zvakanaka. Asi mumwe nemumwe une mitemo irimo kana masumirire anoita kudzimu rekwavo. Kune mumwe mudzimu yekuti ichiuya inogona kutanga kutaura nhau yakamira ichijamba, mumwe unogara pasi wofunya chisero, mumwe ndiye anochonjomara, mumwe unotandavara. Kusiyana. Saka kana nesu tichitekaidza matare, tinofanirwa kutanga kucherechedza kwakabviwa, tocherechedza zvekare zvinodikamwa, nokuti kune mitemo inotogadzwa yokuti muridzi asati ambopotera kumadzisahwira anenge audzwa achitoratidzwa. Chirega kudya uroyi mukunyara kuti ini ndakanzi handifembi bote. Zvanzi pano kana usina kurohwa mabharewo 3 haupindi mudare. Pane kupokana nokuti vatotadza kuwadzana nemhepo kuti vazive kuti mhepo iyi inodei. Saka panenge pasina kunyatsokujeka ipapo. Uye kune machembere anouya achiwadzana nekumvura asiri vanagaradziva, anototi kana uya ndinoda kuenda mumvura kuti ndiwane mishonga yokurapa, ndinotoenda mumvura, oenda pasi pemvura okupai. Hatina kuti injuzu, tati anorapa nokuti anowadzana nemvura. Muchembere iyeye kana sekuru ivavo, mukatanga kuvadirira waini inotapira mumvura, mapesana nezvavanoda. Kana mukaisa pefuyumu yevasingadi zvinonhuhwira, mapesana zvekare nezvinodikanwa. Saka zvinoreva kuti kana pamwe pese apa ndanga ndakutekaidza, ndatogara ndakoniwa pekutanga, handizogoni, ndakuchitotanga kudzokera mumashure. Saka inhau hombe yekuti munofanirwa kucherechedza kuti chiri kuuya chiri kuuya nerutivi rwupi uye chinodei. Ndikaita izvi ndakanganisa here kana ndagona? Vari nyikadzimu kana kuti midzimu inotenda kudarika mupenyu ari kufamba netsoka. Ukavagonera, kune mhinduro dzakawanda. Kunogona kuuya mhinduro yepfuma, kunogona kuuya mhinduro yokujeka kwedare. Kugouya mhinduro yekuti unogona kungokaruka hama yako yakufonera ichikuudza nhau dzaunga usingazivi mukati memusha. Kutendwa ikoko. Kugouya mhinduro yokurapa uchigona kurapa munhu achipora achigutsikana achikutenda. Imhinduro dzese idzodzo. Asi wochicherechedza kuti pandakaita zvakati ndakaonei. Pandakadai ndakaonei. Touya zvekare kuna nasekuru. Variko vasingabati bute, variko vasingamwi doro, okay. Vanongotaura dare eh. Sezvariri eh. Iwe ubva wati ndasaririra mbuya zarura masango vanongogara vakabata nekwe eh. Ndofunga inini ndiri mumashure nenguva yeah. Aa iwe ndiwo wamhanyisa mwoyo wako neruchiva nokusagutsikana kumberi mm. Watadza kuteya nzeve kuti uteerere ari kukutuma, uteerere ari kutaura newe. Ipapo ngatinzwisise, tipacherechedze, tipaone. Uye pane nhau inonzi kufumuka. Kufumuka kwekutanga kushaya ruremekedzo kune vagere paropa rako. Ruremekedzo rwokutanga huri pakutosimira mafuko wokuti chero pakati pemugwagwa ndenge ndatofamba nawo ndichinjenjera pasi. Kufumuka. Chepiri, kufamba nepachaunga chevaridzi uchikweva mafembo. Ndashaya ruremekedzo kudzimu rinogara pandiri. Nokuti bute pachizvaro rinoyera, rinokosha, rinokoka dzimu. Saka indikavakoka pachaunga zvine hunhu here? Ndosaka muchiona kuti dzimwe nhau dzinoita setiri kunonokerwa stereki. Ngavashamisike kuti mwana wangu wakanda bute pasi aonei, vanouya vachimanya. Kwete tichijairira chokuti ha uyu agara ndozvaava. Bute harihwarisi. Kuti ukarishaiwa unototi veduwe nditsvagire handichaone. Pane kutadza kuita kwawakaita iwewe ukaita zvinoda hana yako. Handisi kuramba kuti midzimu inogona kubuda pakati pemugwagwa, asi pane dare rinenge ratokura ipapo. Paita dare rakadzama ravati iyo handingapfuuri pamwe pacho tomboti mumugwagwa parigara pachiita tsaona vakati handidariki ndisina kusunungura vapenyu kuti vasaparara. Zvinonzwisisika. Kungopinda mubhazi nokugara wakutofemba uri unoda kutsvaga nhau dzei mubhazi risiri rako. Ndopauri kuona nyoka iri kumberi woitira vanhu noizi. Uchibuda mumba uchiinda paruzhinji vazivise ndiri kuenda ndirini, musandirega ndichiparadzwa. Ino ndoimba yenyu yedare, ndimo matinoitira matare. Kana ndaenda kumadzisahwira taenda kunofara kunotandara. Ingawani basa rese rine zororo. Kunyange mwana wechikoro achitodzidziswa kunzi agone, pane break, pane lunch, pane nguva yekunzi ngaatoenda kumba. Ko ivo vako vadzimu vasina time yekuzorora, vasina nguva yekunodzeya matare nenhunha dzako dzaunoreva zuva nezuva, vasina nguva yekunoti dare rako riutihwo varikombe vachidzeya nezvaro, idare rudzii? Saka zvinhu zvese zvinofamba nenguva nemaitirwe azvo. Uye zvekare tiri ipapo pane nhau yokumhanyira mudzimu kumberi. Mudzimu unogona kubuda nhasi wotaura pandiri, ubva waita sewanyarara. Unogona kuzodzoka uchikuyeuchidza kuti ndakangouya kuti uzive ndigere pauri, asi nguva yangu yokubata matare haisati yafanira, haisati yakwana. Ndakangoti vazive kuti ndiripo, handina kurova. Izvozvo usamhanya kuti vanyarara vanyararire, havane mahwi avanototaura anowadzana newe, amunowirirana muri vaviri. Zvino vakangotaura akabva vatonyarara ndakutonetseka vanenge vakatsipikwa maiwe vakabva kwete tarisa kuti chii chiri kuitika hongu nhau idzodzo dziri kuitika kuti midzimu inombovhiringidzwa asi pane vanototaura zvinobatika zvinonzwisisika zvava kuda kuti iwe muridzi uzvitevedzere, ugutsikane, uteremere, ukumbirire zano, upiwe uchenjeri, ukumbirire nzeve dzekunzwa nekunzwisisa, wokumbirira meso asiri enyama ekuona. Kana waona wokumbirira kutsiswa kwehana. Dzimwe nhau dziri kutadza kugara patiri kuburikidza nokushaya hana. Kana ukashaiwa hana vanoti handigoni kukuzivisa mashoko ane hudzamu nokuti uchaparidzira nyika yose. Nemutemo wandakupa kuti iwe Nomatter ita so. Ndakutoudza vanhu vese kuti ndomutemo yanzi muite zvakasiyana. Tatopesana mumabatire kana mumatevedzere kana mumataurire. Ndipo pamwe pari kunetsa kuti vazhinji tinoona kunge mudzimu yedu yanyanya kutifuratira stereki. Cherechedza chavari kukuudza nechauri kuita. Hope dzikauya, kumbirira. Wakumbirira, wovabvunza pausina kujekewa. Kana vakuratidza kuti aiwa inda unobvunzira, kwete kuti munhu wese wawaona wapedza ndatoti ndanzi ndiri kuita mari manje manje aiwa goridhe rakandimirira pachiyadzwa paa pamazowe ndopasvika havachademba ndasvika wabhururusa mhuka yako wega nokuda kwokusava nehunhu nehana zvinokumbirirwa tiri tega hatizvigoni asi gara pasi ukumbirire ubvunzisise uzive zvova nekujeka uye pamwe pacho tinoti unogona kutadza kuzvipatsanura havasi vose vakakurira mune zvinoitwa zvechivanhu waudzwa tevedzera handina kuti kupotera kwakashata kwakanaka chaizvo asi tanga wapa ruremekedzo kune vekwako nokuti iwe nemidzimu yako ndimi munotanga kuwadzana ini wetatu ndinozomirawo zvangu asi kwawabva ndiko kwawatanga wanatsa nokuti kwauri kuenda ndokwandiri ndoti usiku unosvika mwenje wakadzimwa rinenge riri rima nokuti hauna kuudza varidzi zvavakakudzidzisa kuti uite saka nhau hombe ndeyekutanga waita chawakadzidziswa ndotanga ndakumbira ndanga ndichikumbiravo kudai ndanga ndichikumbirira nhau dzakati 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 izvozvo zvinova nokujeka nokuchena uye ukapinda mudare rino ukaona e, ndichisumira ndakamira hazvina kureva kuti uende unoendawo mumusha mako unomira vanoti watishora watarisa nongonya dzedu zvinosiyana nemabatire nokuti vamwe ndo manamatire avo vakawanda kunyange makereke vanonamata vakamira vamwe vachifamba vachiita sei ndizvo zvavanenge vachiita ndozvavakaona zvinovafambira zvakanaka asi iwe unotarisa kadziri hope unotoona kana ari muchembere akagara pasi akatandavara achikumbirira pamwe pacho achityora uso pamwe pacho achipukuta maoko pamwe achiombera handiti waziva ndo mawire azvinoita kana ndo mataurire azvinoita wakutotevedzera zvipi izvozvo kune vamwe vane mutemo wekuti mumba munotsvairwa marara achipinda mukati ukazodzika dzika nenhau iyo unonzwa kuti nokuda kwei saka iwe kunyange nhau yawaudzwa nasahwira kuti utevedzere zvandaita izvi ndinonobvunza kuti zvaitirwei munonogona kupokana nenhau diki yokutevedzera zvisingadiwe saka chinzwisisa kuti vako iwewe vari kukutuma vanoda kuti ubate zvipi Kune mumwe kuti jira iri reblue iri anotorifuga achitsvaira chivanze. Pamwe idare rokunzi achenese musha. Wobva wogara uchiti haana basa ndotoenda kunotenga murivo kumashops ndigodzoka ndinaro. Uyo arisimira nokuda kuti ane dare raari kuita. Asi mati hamungaone akasunga ese kuratidza kuti pane dare. Dare rinoitwa zvine uchenjeri ndogona kuritora seZambia asi ndiri kuziva nhau dzangu zvandatumwa nezvandiri kuita. Osazoti vana nhingi ndozvavano zvakasiyana. Ndosamuchiona kuti kune umwe mudzimu unoti handina ani nani anobata foko rangu. Handina anondiwachira kunze kwehomwe yangu. Handina anobata ingava nhava yangu. Handidi kana anokumbira bute remunheko yangu. Zvotongotevedzerwa zvakadaro. Inde chiti zvakaringana. Zvakadaro. Saka iwe usatibvunza. Kuti imimi kuti ndikugonerei ndingaita sei? Mm. E, mutsauko wemudzimu neshavi uri papi? Shavi. Mashavi akawanda. Kune shavi reuvhimi rinogona kuvhima mhuka kana kuvhima pfuma. Koita shavi rinosutsa rakafanana nerohuroyi rokuti rikaona panonzi pafiwa ndindofanirwa kumudya zvekuti vanhu vese munotoona munhu achikumura nguo. Koita shavi ratinoti rekusagutsikana kana kuti tingataura tichiti chipfambi. Okay. Rokuti ukangoona munhurume wese, hazvinei kuti ndibaba vekumba kwenyu, hazvinei kuti ndiani, unochinja mataurire, mafambire, magarire, wakutoita kunge munhu ari kubayiwa. Ishavi iroro, asi shavi rako rikukukwezvera kuchipfambi. Koita shavi rekurotswa pane pfuma, iroro ndinoti rakanaka, asi rinotokumbirirwa zvekare. Rinogona kukushaviri rakubatisa kuti uwane pfuma, asi raona pfuma nokudza kuti pfuma yako ichadyiwa nevanhu vakasviba vega. Kune vanhu vakawanda vakawana pfuma ikaperera muharanga dzisi dzavo. Vakasviba nokuti vanokudzosera kumashure. Koita shavi rinosutsa nekunyumwa, shavi reruchengetedzo. Okay. Asi kazhinji zhinji tichicherechedza nhau inonzi shavi, shavi tikatsvaga mamirire aro, vatohwa vakawadzana nemadzitateguru edu kubvira kare. Okay. Tosati titi shavi remuvhimi. Unonzwa muvhimi achitozonzwa nhoroondo yake kuti hamutombomuzivi, haatomborinei nezvakawanda wanda izvi. Chake anongoziva pano tiri kushanda takaripirana, ishavi. Saka shavi chinhu changouya kana kuti mweya wauya, asi wakokwa nemidzimu yekwako. Kune mashavi andataura nchiti uroyi, shavi rechipfambi, shavi rekuba, shavi rinobata pakasiyana, handitika? Asi kune nhau dzakafanana nekuti umbavha ishavi, asi kune vamwe vaitambira mashaviyo achitobikirwa doro achitoudzwa. Tikatarisa kare kare kwaiva neuroyi, waitonzi munhu aitotsvaka ndoda mukadzi anoroya kuti nditsikise musha. Votodana hama dzekumukadzi nehama dzekumurume, votoita vokumbirira, rotogara rakadaro. Vakawanda vanotobudirwa nemidzimu yeshaviro rutaura kuti kana ukandikanganisa ndokuuraya. Kune makumbirirwo, kune vakamatambira vakamapembedza. Saka ukaona nhau iyi yabata pauri, chidzoka utarisise kudzinza renyu kwarakatangira, kuti mashavi ayi vaimaitirei. Chinozoita kuti mazhinji apanduke, apedze vana, apedze dzinza, pane mhiko yainzi vaite vasaite. Toti yakanzi musaita, vanhu vakuiita, vasvora, zvakupanduka, zvavakunetsa. Saka nhau iyoyo ukaona ichibata pauri, inoda mubatsiri. Uri wega, zvinonzi hakuna munhu anoona chiri kuseri kugotsi rake. Zvinotoda mumwe kuti aiwa, ndodini, ndikatanurewo parumana nzombe pandiri ini, izvi handidi. Panonzi paita munhu shavi reuvhimi, vanotokumbira kuti takumbirisa musavhima haranga, kutidanira vatohwa mukati meuno musha hatidi. Tinoziva makare kare maipinda musango neuta nemiseve, mobata mhuka, motoreva mazwi muriko, movhiya, mosiya makaturika dehwe kuratidza kuti ticharamba tichidzoka, hatina kudzima tsoka. Asi kushava kwenyu tinoda kuti muchengete dzinza. Bva vati ndazvinzwa. Kune mwana obva atoti a ndaimbotangika here, ndainzi reza, wese apfuura pandiri waive wangu. Zvotokumbiriwa zvogadzikana. Ndo mapatsanure andingaita panhau inonzi shavi. Mm. Saka eh, ndanzwa kuti kana riri kuvhima rinogona kutotambirwa ropatsanurwa kuti usavhime haranga chete. Mm. Mm. Ko kana riri chihure rechipfambi? Aiwazve kune kubvira kare eh. Kwainzi kune mweya inorasirwa kumatunhu asina mvura. Tinototi aiwa kamwana uyu mm. Hatidi kuti aite zvinosemesa izvi mm. Tinoda chakanaka paari. Mwandokudza kuti aiwa ndazvinzwa, asi ndakumutsvagira gombarume inomuchengeta mm. Inomuitira zvaanoda mm. Motokumbirira zvonzi ndazvinzwa. Zvino vazhinji tiri kumhanya nenhau iyoyo kuti nezuro zvakazodai ndikazoona mumwe. Ah, nzwisisa nhau yako kwayakananga. Eh. Kunyangwe varume vane uvhimi, vakadzi vane uvhimi, unogona kuvhima hombarume chete, zvinokumbirirwa zvinhu izvozvo. Kunyangwe kugara mumba chaiko kunotokumbirirwa kuti aiwazve akashaya akakumbirira pakatanga kuturuka dzimu. Asi isu tamira semadzisahwira kati tamira sedzinza kana kuti semusha kuti mati tidini, motsanangurirwa poitwa zvinoda kuitwa, zvinhu zvomira zvakanaka. Handiti munhu wese anongodzvova chiratidzo chekuti pane chivanhu here? Ozonzona kuti kana muri kwamunenge muri, kana muri kubhora akagara padhuze ne, kana muri kubhawa, chiratidzo chemudzimu chii? Ah, kudzvova hakuna kushata. Ehe, asi ndati asi kune mumwe munhu wekuti ane problem yemasidzi chaiwo, anodzvova. Akanwa koko unodzvova, akanwa doro unodzvova, dzimu rinodzvova. Asi kune kudzvova kwecompetition. Ehe, ndopandiri ba. Koita kudzvova kwokuti nyange manga musingazive kuti munhu ane chivanhu, munotonzwa kuti pane zvaitika. Zvakamufanana neshumba ikaomba iri kundoti iyo ishumba iyo, handitika? Pane kudzvova kune zvakunoreva zvokuti hamubvunzi. Pane dzimwe hambabvunzwi. Nonga kubvira kare kana kuchikoro chako taitofunda kuti gudo guru peta muswe kuti vadiki vagokutya. Kana mudzimu ukangogara uchidzvova, tinodzamara tototamba nemuswe wachona iwoyo. Takungoti chijairira mwe musi watouya chaiwo waona tinongoti ah, vagara vanodzvova zvavo. Zvinopa kuti pasazova nechiremerera chananga ndichambotaura paya kuti wafumuka. Asi zvinoitika kana musina kuva pamwe pacho munhu asvika pavanhu vakawanda atanga kudzvova, ari kuudza kuti pano uri kutsvagei, waudzani. Asi kana ari munhu ane mudzimu anogona kutobva pavanhu otoita zvaanoita kuti zvidzikame. Kuziva kwetewo kuti kubva na6 muchitanga kunwa doro kana kuti muchitanga kutandara kusvikira na12 vanongori pabasa rokudzvova, vari kungotaura nhau isinganzwiki. Aiwa, zvine musiyano. Paunoomba dzimu haudziwe, rine kutsiga, rine mutinhimira, rine saundi yakadzama kudarika kumwe uku, nokuti vamwe takutomanikidzira kunga rikatoti hey, but ah, zvakasiyana, zvakasiyana. Kureva kuti Zvinotidzvovesa zvakawanda. Pamwe pacho mhepo chaiyo yengozi ichitoda ropa inogona kutodzvova, uchiona ichimiramira zvichinetsana nevanhu. Saka pakuda kuchicherechedza kuti ari kudzvova ari kutumwa nei, idare rei raita kuti zvidai. Nokuti hazviite kuti munhu mukuru pari kutamba vana vachiita mahumbwe vongokaruka vatosvika vototanga ndivo vakumona. Handioni zvichimira zvakanaka. Handiti ndakamboona imwe post pasocial media imwe munhu akaikanda achiti ha, vasikana vari kufemba bute vawanda muHarare. Bute rinogona kufembwa zvaro sefashoni. Bute tinogona kurifemba zvekuteedzerana here? And tine mbenge tatanga sei? And kunyanya pa pekuti ndinogona here ini kungobva panapa ndinangu kana mufamasi eh, handinenge rane zita rechirungu snuff ndinogona kupfuura nekwanotengeswa kumbare uku kuti kuti ndinongorifarira. Eh, ndingapindura kana ti kana akazonditerera pandiri kumupindura eh. ndichiti mm. Bute harina kuipa eh. Mudzimu hauna kudzika muHarare chete eh. Uye Harare iyi ukaitsvaga uchaziva zvayakamirira eh. IHarare asi ine nhauhwa dzayo saka musashamisika muchiona Harare yakachengetedzwa. Ndo mapinduro andingakuitai iwayo kwandiri nechiti akaringana akadaro. Harare yakatikoshera, musha mukuru unoremekedzwa uye musha watakanzwisisa kuti tine vakuru vedu. Kuzara kwevanhu munzvimbo ino yeHarare pane vakakoka. Saka bute harina kushata. Uye ukaona mwana achitori musikana akaziva zvebute achiita chakanaka ndinoti makorokoto. Nokuti mudzimu unodzora, unorayira, haude tsvina, haudi zvisina basa. Mwana anogona kutoputa bute agoita hunhu hwakapfurikidza mwana anomuka achigeza achienda kuchechi. Kune kudzidziswa kwetsika, kukwazisa, kugona kupfugama uchitaura nevakuru, kugona kuombera uchidarika pavakuru, kuziva language yekutaura nayo pavakuru. Hazvigoni kuti nditi madii apo ndichitaura nemunhu mukuru, asi mwana akura ari muchivanhu pamusoroi ndipindewo maswera sei. Izvozvo ini ndinoti zvakandikoshera. Kashoma kuona mwana aziva nhanho yebute anofamba akashama kana kuti anopfuura pavakuru akashama. Anga kupfeka kwake kuti anga akasununguka, asi paona kuti paita vanhu vakuru anototsvaga jizambia kana kuti mukatotsvaga kazhinji akaita sanhu ivavo vane zvibhegi zvoito nezvimashifoni zvokufuga hunhu ihwohwo. Saka musatanga matishorera bute iro pachezvariri nekudzora kwariri kuita vanhu munyika mavanga vari kuti vave vanhu chaivo ugonzi munhu pane hunhu hunoverengwa. Kashoma zvekare kuona munhu anoputa bute achiraradza kana achinetsana nezvimbwa izvi. Kashoma. Kana muchivaona, ini handisati ndasangana navo. Munhu anoputa bute hamumboni achimwa zvimbwa zviri kuuraya vanhu izvi zviri ku hazviite kana kuita sebenzi. Unotoona kuti chero akamira apo pane kuyemura kwaunoita. Hongu munhu wese wenyama anotadza, hapana anogona 100%. Bute ndati mumwe nemumwe ane dzinza rake, ane rudzi rwokwake. Hakuna ngana kuti ndiye akanzi nhingi ndiye anotaura nemidzimu. Chero iwe vanokuziva uri weropa ravo unokwanisa kubata bute iroro ugotaurira kana uchikwanisa kufemba ugoputa hazvina dambudziko. Saka shamisikai ende futi zvinhu zvomweya hazvife zvakanzwisiswa nemunhu wenyama. Mafambire iwayo akatosiyana. Zvomweya zvinonzwisiswa newomweya, zvenyama zvinonzwisiswa newenyama. Saka musafananidza mweya nenyama. Hongu mweya unouya uchigara pamunhu anorarama sewenyama, asi pane udzamu hwausingafi wakanzwisa chero ukaita zuva rese uchinyora unopedza bhuku usina mhinduro. Ndozvazviri. Mobvunza kuti hanzi manjuzu abata bute manjuzu. Hey, Nzira yangu ukaziva mafambiro angu chaiwo unonditeya ukandiuraya. Saka pauri kukuza kuti kumvura ini ndinenge ndichiziva kuti kuna sekuru kana mbuya vari kubata basa kana tete. Saka iwe ucharasika uchiinda wakadai ini ndichiindawo ndakadai. Tinongozosangana pamabasa nemaitiro. Vazhinji muri kuzviuraya nepressure yekufananidza nguo nedzaTarubva. Vazhinji tiri kuzvipa matambudziko nokushora chausingazivi kuti chakabva pamavambo api. Ukandiona ndakabata bute, usandishora. Hauna kungomuka magumbezi uchiti unorida, harisi sadza kana mukaka wekuti ukachema ngoza ndowega waari kuda. Pane chakanetsa, pane chakataura neni, ndikachinzwisisa, ndikagashira, ndikagutsikana, ndikabvunza, ndikafamba mazviri, ndikavimba mazviri, ndikawana mhinduro. Nanhasi ndinoramba ndichishingirira. Uye musatya vanhu vanobata bute, havasi varoyi, havasi vaurayi. Pane zvakawanda zvakanaka zvakagadzwa ipapo. Handisi kuramba kuti kune vaipi, kune vakanotutsira zvakaipa variko, asi pane mwenje hauudzihwi. Parinobuda zuva handisi ndambowana munhu achiti iko zvino kwatanga kusviba. Rinongoonekwa nokujeka. Uye hamugoni kutongera vapenyu, nokuti zuva rinojekera wakaipa wakanaka. Tese tinoona chaedza. Tine nhau dzatisingagoni kungura murusero, dzinoda iye muridzi akati tive pasi pezuva. Kana kushoko raMwari rinoti regai zvikurirane, musi wekuchekwa ndo uchaonekwa. Saka nzwisisai kuti nhau dzakanaka dziriko, dzakaipa dziriko, asi iwe urege kuita zvakaipa. Vavarira panopupuhwa vechakanaka ugozopupuhwawo. Zvinofadza sei kuti uzofa kana kuti uoneke nyika ino wozonzi wadzoka pane pauri kugara pamupenyu uchitaura uchirarama uchitokwanisa kudya zvinoita ari kurarama iwe wakafa. Saka vavarira ndima yako uibate zvakanakanaka ugokwanisa kuziva kwauri kubva nekwauri kuenda. Ava vadzimu vari kudzoka havana kudzingwa. Ndinoti vakadanwa, vakadikanwa, vakatumwa senhume. Kangani vanoziva matare vanodzidziswa izvi zvamakuita handizvo, itai izvi zvakanaka. Ini ndakadzoka nokuda kwechakanaka chandakaita. Ndinoti kana newe homwe yandigere uzoitawo chakanaka chandakaita, izova nhaka isingarovi, isingaparari. Makambotarisa here kuti chinhu chenhaka mumusha hachiparadzwi? Chinoramba chichirarama zvichingonzi duri iri ndeyambuya vangu, gwiyo iri nderangana, rigobatwa zvakanaka. Ndiyo nhaka yakafanana nemudzimu. Tarisai kare kare vanhu vachiti varungu vanhu vasina mabvi. Tarisai kuti vakuru venyu vaiitei. Musatanga kutarisa pamuri nhasi. Mwari ariko, tese tinokotama tichikumbira masimba kubva kwavari, tichitokumbira kuti nevadzimu vedu vamuinavo ikoko vamakatumira senhume, ndinokumbira vakanaka nemiwo Mwari, ndoda kuti muzoripupura basa randabata iri, muritendere. Kune zvakatendehwa kuti zvinge zviripo, saka musanyanya kuzvishora. Uye zvinonzi inzwai, asi musanyanya kunzwisisa. Honai, asi musaonesesa. Uye zvekare usazova munhu anotongera munhu pamabasa ake. Kune mumwe chete akatendewa. Ukaziva ipapo, iwe ndiri kuchibata yako ndima, ndiwe unoziva. Asi kukurudzira kwedu kuzhinji, ngatibate zvakanaka. Mukandiona ini ndinoputa bute, mumwe musi ndichauya kukereke kwenyu, musatarisana. Ndiri munhu akafanana nemi. Tinongosiyana nguva ndinenge ndagahwa nemudzimu. Musati n'anga dziya dzakunamata. N'anga nemunhu anobudirwa anosutswa zvakasiyana. Zvine musiyano wakakurisa. Saka gona kupatsanura. Ipapo panogona kukupa makomborero nokungonzwisisa nokusashora. Kana waona nchirasika ndatiita chakanaka ndichikope kuburikidza nemhinduro dzandichaona kubva kwauri. Asi kana pamataura paipa kuti kana uchiriputa hazvizongodawo pese pese. Eka. Eka ndo panga ndofunga pane nyaya yemunhu kuti ha zvakungoitwa pese pese munhu mati mukombi kubhawa kumafaro kuchii pese pese rangu ndopanoti ha Aiwa ka. Ndanga ndichiti pamwe kuti mumatondo varimo, mumakomo varimo, pamwe ari kushorana ayo zvemukati memugwagwa izvi, ndati kunze pane zvinoitika, asi nguva dzese. Hadzisi nguva dzese dzokutongokarwa takutongoziva kuti vanonzi vachioko. Chipo unongotenderwa uchibahwa kuchivhumbamira seizvi. Wozosvika pakunguva yokuchitambanudza. Zvakwakuendeka kweupenyu. Saka iwewe ukagara wakadai uri kuzvifumbata pachezvako. Hausi kuzvitambanudza. Okay. Saka nguva zhinji usagara wakazvipeta. Ngazvitambanuke. Mwana chaiye akarara ari mucheche asati aziva anenge akadai kuti asabihwa chakanaka. Okay. Asi achinda nokukura anototambanudza maoko otodzamara kurara akadai. Saka ndinenge ndapindura zvinobatika uye zvinonzwisisika. Handiti midzimu ichiuya mudzinza kunouya midzimu yakamirira chii mukati medzinza? Chekutanga ruchengetedzo. Chepiri kusunganidza dzinza. Chetatu kuriritira mhuri. Chechina kukuratidzai zvakanaka nokukusiyisai zvakaipa. Cheshanu kukukurirai nzira. Okay. Hwendo kana waoneka nyika anotanga kukutambira midzimu yako. Izvozvo ndo mafambiro emastage acho. Saka kureva kuti kunogona kuya mudzimu unongoita ichi koya mudzimu, Hongu. mudzinza unongoita ichi koya mudzimu unorapa, Ndizvo. unoita matare, uno Midzimu pachezvayo inotambidzana dare. Okay. Anouya kuzochengetedza. Anondauya kuzongohwira nokuda kwehondo, ndosaka ndauya. Koita kuti auya anouya achirayira anogara aripo, akangofanira anouya achirapa. Anoziva kuti matenda akawanda anogara aripo achirapa kuti mukure mune utano. Dzimwe mhuri dzinoti mudzimu haufaniri kuuya pamwanasikana. Ndati kusiyana kwemadzinza. Uye kune udzvanyiriri. Kuvanasikana vakagara vachisutswa kubvira makare kare. Hakuna musha usina mbobvira wakavakwa imba yatete. Hakuna. Saka mudzimu yakagara iripo ita kuti iwe haudi. Kwete kuti mudzinza medu iwe nani, nokuti vamwe vari kuzviita usingazivi. Saka ita kuti ini hangu handizvitenderi nokuda kwokuti une godo. Okay. Pane nhau yatofanirwa kunzwisisa kuti uroyi hakusi kudya munhu. Chinotangira pagodo, kutadza kuyemura zvaitwa nemwana womumwe munhu. Kungotadza kuziva chakanaka, chese chakanaka unenge uchiona chakakuipira. Vazhinji ndopakabva kuromba, kutsvaga uroyi, kuuraya chaiko panyama, kutotora demo. Inhau iyoyo. Chakanaka rumbidza. Usangosvora kuti zvaenda panangana. Unomushora, iwe wakamushora, asi pane vakamuda. Vakati nokushoreka kwake ndipo pandichagadza. Uye nzwisisai kuti nhau zhinji mukatarisa pamudzimu nhasi uri kugara panana mushoriwa. Pavanhu vasina basa makavatarisa, ndivo vakavhumbamira maropofadzo. Chinoraswa ndicho chinodiwa. Chinozvidzwa ndicho chinoremekedzwa. Saka iwe chingwarira nguva yaunofunga kundimukira. Pane simba guru rinodzika, ndogashira simba reukuriri, ndopiwa ropofadzo yokuitirwa zvakanaka pamberi pevadzivisi. Ndotaura kuti iwe mweya wakaipa nemano mano ako ose uchava pasi petsoka dzangu, nokuti ini ndakasanangurwa ndisina chandinoziva. Saka unyatsopabata kuti kurwadziwa kwako ndogona kureceiva mablessings angu nako zvigorarama zviri pandiri. Vazhinji mukatarisa muzvicherechedze vane moyo mukukutu. Munhu waunorwadzirwa moyo mangwana ndiwo waunomisa paroad uchikumbira transport. Vamusinei navava munotongorarama zvakaenzana. Ndozvazviri. Ukavengwa nenyika, Mwari nevadzimu vanokuda. Uye nyika hatigoni kuifadza kana kutevedzera zvainoda, nokuti inotiwisa pakaoma. Mamwe mabasa anoitwa naMbuya Zararamasango mukubatsira vazukuru ndechii mudare ravo? Chekutanga tinotaura nhau yeurapi. Chepiri, tigotaura nhau yekutekaidzirwa matare evasharukwa evatana akafanana nemidzimu, kuchenurwa nekusimbiswa kwemidzimu, kupa gwara nenzira zvakafanira, kuparadzwa kweminyama ine marudzi nemhando dzakasiyana siyana, kuumbidzirwa misha. Zvimwe zvacho ndingatadza kuzvitaura sewenyama asi varidzi ndinoti vane mabasa akati wandei avanokwanisa kuita asi ndinoramba ndichitaura misi nenguva panhau yemudzimu une nguva yawo musazomhanya uye handisi munhu wemakwenzi anopesanisa kana anouraya kana anoda ropa kana ndiite zvinhu zviri fast ndine nhau dzandisingagoni handigoni kutatamura waya kuti ite serekeni ndinofamba nepesi yanenge ichinzwisisa inoenderana nemhepo iri pauri kuti inodei uye inoda kutekaidzwa zvakamira sei Handiti. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru kubva mativharira nekambo. Mashoko okupedzisira ndinoti mhuri yeZimbabwe makandikoshera. Ndinodada nemi misi nenguva. Chinoita kuti ndipembere Kuziva kuti kune kwatakabva, kune midzimu yedu tinofanirwa kuiturira nhamo nematambudziko tichiiremekedza pamwe chete nokuirangarira. Ikoko kurangarira chikomborero chikuru chinobva mukati memusha wokwenyu. Iwaya mapfupa nematutu atinenge tichiti aiwa rangova dutu Pane variko vanorarama chero chinzi iguva zvaro asi kune mweya hauparari. Kungoremekedzwa kwamakaita ikoko ndinofara nako. Uye musadzoka mumashure nokuda kwokuti nhasi zvaramba, mangwana zvinoita. Misi haifanani uye rimwe zuva unosvika pane zambuko rako ukayambuka. Usarasa chawakagashira nokuda kwemashoko Vazhinji ndinoziva kuti munodzimbihwa nokuda kwemashoko anogona kubva muukama kana mukugarisana kana muwanano. Asi ini ndinoti teerera chinotaura newe, ndicho chinokupa simba, ndicho chokuti haukwanisi kushora nokuti pane kuchengetwa mune hondo dzakawanda dzamunoona. Saka ndinoti pamberi nokuramba takasimba nokushinga neiyoyo tsika yechinyakare. Chinonzi munhu hunhu ndo matauriro andingaita. Kura kura uone mwana wangu wakura kura uone kurera haizi nyore kura zvako iwe Wakura kuraone kurera haizi nyore kuraone mwana wangu wakura kuraone kurera haizi nyore kuraone mwana wangu wakura kuraone kurera haizi nyore tinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.